Nasi ndangoti ningoya ni update mwana wese ku channel yava Bombshell Blessed Geza. Comrade Knox Chiwero vanenge vachipa nyaya dzine chekuita nenyika yedu yeZimbabwe kana kuti vanenge vachifumura zvimwe zvinhu zviri kurongwa nezvigananda munyika yedu yeZimbabwe. Saka mwana wese muzuva ranhasi uri kukurudzirwa kuti unge unosvika ku channel yava Bombshell Blessed Geza semazuva ese. Kana wanga usati wachajisa foni, kana wanga usati watenga data, chibva wamhanya kunotenga data nguva ichiripo kudai. Ndangoti ndingogara ndakupai update kuti munge munoziva zvinhu zviri kuitika, nekuti vamwe vacho ndiri kuziva kuti manga musati mazviziva kana kuti shoko ranga risati rasvika, asi kutaura kuno nekukuzivisai kwandaita shoko rabva rasvika. Saka mwana wese ku channel yava Bombshell Blessed Geza nenguva dza 2030 zvakawanda munozvinzwa zvichitaurwa ikoko na comrade wenyu Comrade Knox Chiwero, ende ndove munonyatsoziva kuti vanodziparura nyaya dzese dzinenge dzichiitika pasina kutya, pasina favor, nekuti tinoziva kuti vanhu veZANU-PF vakawanda kana vachitaura vanotaura zvinhu zvekutsigira vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa because vanovatya. Asi vanhu vakaita sana Comrade Knox Chiwero, vanhu vane moyo wevanhu kana kuti vane moyo yemacitizens enyika yeZimbabwe vari kurwadziwa nekutambura kuri kuita vana veZimbabwe, vanotaura nyaya dzechokwadi dzine chekuita nenyika yedu nevanhu vese vari kushungurudza vana veZimbabwe vanovafumura ipapo. Saka mwana wese nenguva dza 2030 uri kukurudzirwa kuti unge unoenda ku channel yava Bombshell Blessed Geza kuti unge unonzwa zvakawanda nenyika yedu yeZimbabwe. Ndo update yandangoti ndingouya ndingokupai muzuva ranhasi kuti munge munogara muchiziva kuti nyika yedu yeZimbabwe yave papi.